Sangi, Latina, Tapan. Kalau ini kan dapat panaparuko panapai, imundo naman hindi nung isa. Dakaw na yung ay buwan iti kusung wenda. Changgami. Itaurapti. Ndazvamu kuti uri kuti mukaenda kuise kurufu kana kuiswa mumenzi munombona vanhu vachikunokudzai vamati mimi handisi kuziva ndakadini ndakauraya munhu here saka mimi muri vachikubatsirei nechii manje ndoda kuti mundibatsirewo kunditsanangurira kuti ngenywanyi wachindida wanani vanhu venharaunda iyo ningogara ndiwo here vanharaunda vacho ndiwo uyu mukomana uyu wakauyiwa isi takauya iye haana kuuya vasaka akasunga yemutemo mukomana uyu aunefana kaisa untaurire nyaya auya mbuyende baba ndima auya nambuya auya nani ndauya unobururiwa ini ndiri baba mnene wacho auya nambuyende tizazisirewo yatiraibuya pamusoro ichangamiro newadare ini ndonzi Phineas Nyabadza. Inini ndida kukupai a brief history of myself and our family. uye kwamaita pana mutuya namai mai ati handei tine nyaya yei Ini nhangu pachangu zviri kutondinetsawo kuti chii chiri kumboitika mukati memusha. Kuonekwa kwaunoitwa nekuonekwa kwandinoitwa kwakada kufanana. Nhasi zvotondishamisa kuti nhasi ndiri kuuya ndinozi ndiri baba, but they treat me as a toddler. Zvekutoti pane zvese zvaunenge waronga vanogona kungoita matare avo wouya pamba pedu ini ndisikazii wototanga wototaura nyaya dzavo ndati nhasi gogo wanapana ndiye eni nyama dzacho inini nyaya yake chaiyo handisuzonatsa kuiziwa. Phineas ndiye Phineas ndii saka inonzwa Eunice Nyabadza versus Phineas Nyabadza and family. saka inini ndiri kutaura kuti inini zvakatotidetsawo kuti ndingangotange kumubvi endai kwamambo. But last time what happened is ndakaona masermons ndito kubasa kwangu ini. Masermon aya aitaura kuti kwanzi iwewe uri kudikana $30 dare kwashisa kuprime wakapfuma mama wako uroyi. Ndikati iwewe chikozi iwewe watumwa izvo kutaura izvi zvitoriwo zvitsva tichazonzwa kuti zvakamira sei. Ndibva ndatoenda kusvika umba tikaita mama ndiri kuona zvesabhodhi iri riri kutaura zvakati zviri kungofamba sei. kutaura maya ndiko makaendere kuna maya aiwa ndandanda kuchibvunza zvemama ndikati ndaona sermon saka ndida kuzwisisa hangu kuti asi runzi mimi ndimi machisungisa then
ndine munin'ina ari kwamurewa akapiwa mhosva yake. Ndine umwe munin'ina futi kumba wakapiwa mhosva dzake. Ndikati nyaya idzi dziri kutofamba sei dzakarema kudari idzi, zvokuti isusu tisi tiri kuchengeta panapa tiita zvese. And what I know ndezvekuti ava vanorwara neBP, mapirisi tinokutengerai on a monthly basis, food tinokutengerai tichikupai. Baba wakasiya panapa asina pension. We are trying by all means kuti munge muri kuwana zvese. Even kicheni yaunotogara ndakatosiya kuwaka imba yangu yendanga ndiri kuwaka kuti mama wangu rega ndiwagadzirirawo imba yemazuva ano umori uida stereki, ndikaita saizvozvo. But kuzongoti tinozongodzi ndinotaurisa because inini kutaura ndinotaura because zvakawanda zvekuitika mukati memusha. But iri nyaya yakudheerera kungofunga kuti sekuru wake anga ari sabhuku, baba wake anga ari sabhuku, saka tinongo izvozvi zvawana tinongoita zvitanda hedu pamushapo. Ndofunga ndo zvinenge zviri kungoitika zviye zviye zvaungoda kungodheerera. But usually inini hangu kuti nditi ndakamonongedzana nemunhu, but zvinhu zvinozongondirwadza ndinonzwa mama wangu kutaura kuti ndikandoendawo kurufu ndinenge ndindo achuzwa handizozivi kuti zvinofamba sei. Alright. Maybe what I can do, because to me, this thing is not direction. My person will Buddha Panza. And I am going to go to the Burake, go on the Ida. Because to Kamuta Kwesika, Kanayatoga, even I don't want to change this thing, because cheat a chap you. Because the unit is in the Gokwa. And go to an Yata. Nyedza chokuguguza kuti vakanyaya ndikuona kuti nyeva because ivo wakupinda dzako dzekudhirire wandichi ndosaka kuya kudare aisiyo nyaya yacho ba iri ndoda nyaya iyi zvemumusha yakanzi zvemumusha iyi yakamangarwa naeni yabasa ndiye ndokuda kuti garai baba garai paunotaurai taurai tizvimba nyaya iri papi pamusoro shemutasa chifintasi ini ndinoitwa John Nyabanza. Nhau iri panapa ndeyekuti maiguru vane nhau iyo vainayo asi havasi kuda kuitaura. Ndingangokubhirisha ibva kumashure. Inini ndiri wamwe chete zvatakadai, asi mukugara kwedu pane nhau dzaitika mukati memusha. Mababa mukuru wedu isusu munova ndiwo makaroorwa maiguru avo. Nhau idzodzo dzakatora nguva yakareba. Inini ndakatanga kuziva 1974 ndichiri mwana. Pakaita urwere hwakaita mukati memusha wedu isusu, ukazoguma wasvika futi kwamambo Mutasa, mukwasha akambopanichwa. Iri hanzvadzi yakanga yagadzikwa zvinhu zvakanga zviri paari. Adzokera mukati memusha, mukwasha wakaramba aitaura kuti munhu une zvinonetsa. Mukoma ndiye akanga asara achitaura kuti no, hanzvadzi yangu iwe mukwasha uruda kudini, uruda kuramba mukadzi nemazana. Because baba 1972 aripo wakadi kutaura pawakasorora mukadzi wako, saka zvinhu zvinoda kutidherera. Saka nyaya yakamboendeswa kwaMutasa. Kusvika yadzoka mukwasha akapanishwa akaita 5 days ndichiutonda 5 days dzakasienza wachiguta musoro. Akaenda aizigora aigara kuOsborn Dam. Akazouya futi akataura nasekuru, pane zvinhu zviri kunetsa. Aiuya nasekuru Sabamba, aiuya sesamukuru, akati ndine zviri kunetsa pamwana wenyu. Mukoma akaita wakaita hanzvadzi yakaita 13 months yakatakura nhumbu, akazobara kamwana kadoko kakadai. Ndichizoona inini adzoka wakagara naye, dai ari makore anotaiti une AIDS, aiwerera bvudzi, akaonda kusvika adai hanzvadzi yangu iyoyo. Kusvika mukwasha wakazoya aiva neRand Rover yake, akasvika kumusha uko akati ndauya wanasekuru, kune munhu wapfuura nekushopu kwangu achitaura kuti ndiruda wabereki vemwana uyu, saka ndiruda inini sekuru urewo mukoma wangu aizi David. Ndiye akazi enda utore wabereki wemwana uyu. Akaenda unotora baba mukuru sezani wake, akautora umwe mukoma wacho wababa wedu isusu ainzi Swaso waJohn, wakadrive wakaenda wese
kwa Gora. Wakanzi endai kwa Rusapi. Kune nzvimbo yakataurwa ndo kwaioneka munhu. Wakasvika kwa Rusapi. Wakachitaurwa iwe sei uri kunetsa munhu. Ndiwe baba mukuru, hapana kuitwa ma-introduction. Enda unogadzirisa zvinhu izvi. Endi zvinhu zviri mumba mako. Enda unogadzirisa nyaya iyo wakanetsa. Wakapa mwana wemunin'ina uchiisa pabonde. Iwe wako wana wapedza kurodza. Enda ugadzirisa nyaya iyi. Akadzoka. Mukoma achipenga kuti ndinomutema baba mukuru nedemo. Haiti zvinhu zvakadaro, zvinhu zvaizikanwa. Wabvuma tiri muprofiti yeye. Saka unofanira kuti agadzirise zvinhu zvake. Zvinhu izvozvo zvakakumbirwa mukoma Stefan, murume waNhingirikeni wamaiguru ari panapa. Ndokubva wagadzira. Saka kufa kwakaita mukoma wakabva asara maiguru ari musha. Handiti une zvaari kuti ndiri kuona musha. Watadza kuzvitaura panapa. Hapana munhu wakaenda pamba pake zvokuti nyaba dzazvo kutaura zvese. Asi maiguru une zvaari kuona zvaasi kuda kutaura mudai. Tinoda kuti nyaya iji tinoiputira kudai todzoka zviroita dambudziko. Bhozi unouya kumba kwangu achiti baba munini ndiri kuona zvakati. Ndo zvata nhasi uno wapotaka last time tina the subject wedu. Wakati ndichauya kunotaura zvese. Ndo zvatatarisira kuti dai sabhuku wedu sakukanya ari panapa. Anotaura kuti atsanangurise zvakataura tiri kunzo. Muri kuoneiko? Ini kan ndakara pamwe nguru kwamalata kuko mana ndakara mangwana ndizwa kwakuda uzondoedza ndizwa zvezvimondo ita noise pamusoro peumbani. Ndi mubatsira chati pamwe ndinisho buya wangu ndinowaziva buya nyamadzo pamurume wacho atiipenyu vasabasa buya nyamadzo vakambouya kumba kwangu wakamangarira wakomana wavo 3 vaisira masamonzi asi within a week wakadzokazve wakaudzinwa masamonzi wakashumba dambudziko randiri naro nemwana wangu wabva wanditi iwewe hatichadi kana kusapota kana kudii, hatichadi kana chekuita newe enda unodzidzwa mai masamonzi pane ndonga 6 or so months tikatozvinyora pasi papepa ravo padare muri panyamba dzaine zvese kutaura zviri dhipa than zvawaya unotaura padare panapa. Mumusha mavo mai avakavirwa mumusha mavo ne zvinhu zvemo semataureta tsoka vataura apa mumusha mavo ne zvemo endi vakavirwa zvirimo ende murume wavo vakafa isiya zvirimo. Vanhu ava pamberi apo vakatodzosa bhuku kwasakukanya vakati bhuku iri mhuri yavo yakadzosa bhuku ichiti bhuku iri nderechikwama, bhuku iri riri kutorwarisa vanhu mumusha medu, bhuku iri haticharidiba. Ndikatora certificate yebhuku iroro ndikafonera mukoma wangu kuti mukwambadzosa bhuku zvikanzi richengete rari nesalari mukwamba waitambira mari. Saka vanhu ava shumbaka wese vakadai havasi kutaura chokwadi. Vanhu hapana kutaura nyaya yavo. Taurai nyaya yekundisandaitaura ndiniba taurai nyaya yamapambira panapa. Uyu mutauro wamuri kushungurudza uyu itori mhepo imwe yakudaidza pamusoro pemhepo zamina dzomumushando. Tell the chief the full story. Mubatsirwe. Kumbiro zveshwa inini masangi ndiri mainyabasa. Last week takauya maikuru wakasvika tiri apa but mamboona era vanhu vekwamaoneni. Ndikati vana maoneni ndiwani, ndikazi vana maonesha nditombowaziba, asi maikuru wakamboenda kotsvaga vanhu vekwamaoneni nyanga, akaenda kotsvaga vanhu vekwamaoneni bhonda, waibva waita connection dzavo. Ndo zvakatuma maikuru kuti wasvike panapa. Nhau yetiinayo inhau dzemumusha dzinoda kugadziriswa dzemunhu unonzi Mwaoneni wakatsakatira mumusha mana maikuru.
saka zvamunoda kuti tinoyizwe tinodiki ndaida kuti pamwe maikuru zvaaruziya gwara atsanangudze ngoti nyaya yatiinayo panapa ine connection yaonekwa muoneni inoonekwa nyabasa chikwambo chiri mushamiri mune ngozi irimo ngatitaura nechokwadi mazvi ndinoda kutombobvunza kuda kuziva ndofunga ndambotaura but handinonatsa kutaura. Ndataura nyaya yematare anoitwa mukati memusha handiti, but ndataura inini ndikati wanoita matare avo they exclude inini for the reasons known to them. Nhasi uno vanenge varushungurudza mubereki wangu, hapana munhu unoda kushungurudzirwa mubereki wake kutaura chokwadi. Inini handifani kuuya paumboo hwezvinhu zvekunyepa zvandisingazii, because inini sekuru wangu ndakawaona, inini baba wangu ndakawaona, but ukama huripo hwandinoziva ndehwekuti baba wangu dai rudzi hwakauraya munhu ndofunga ndototorawo action, but ivo sematauriro avo vanoita zvinhu zvavanoita zvekuzwa, ivo wochida protection, ivo wofunga kuti ini naimwe naamburera wakutonditora seamburera ini, izvo zvizvi wakutonditungamidza kuendesa pamberi kuitoka pane zvondinoziva straight. Wakaona mama wangu wari muharasi, but they don't come out and say what is happening. Havatauri chokwadi chezviri kuitika. Saka tinoziva sei? Inini ndiri wabvunza, ndakabvunza ndikati ko baba wangu wakauraya munhu here? Wakati tindatuziva. Ndikati ko Wakabvunzani? ivo wana baba wemumusha vanotozviti ana baba, asi kana panyaya idzi vanoti iwe ndiwa baba. Saka inini ndakabvunza ndikati mati imini pane munhu aigara Manyabadza achichengetwa Manyabadza vazodidididi ndo matauriro haatsarukati. Ini vandachibvunza ndikati kuti zvakadaro munhu iyeye anga arogara nasekuru Nyabadza upi, sekuru wangu here kana kuti baba wavo? Because nyaya kazhinji dzikufambidzana kana zviri dzemadzidzi. Because uno umwe munhu zvamufanira nezvauri kundiita pana inini ndotobvuma kuti zvomutoa zviri correct, but ndine here umbowo kana kuti pane zvese zviri kutaurwa is it a reputation yeungoti apa pane zviri kwapo ndizvaunoita nezviri kwavo vanongoti zviri apo apapo ndo matauriro avo, ivo kuita kunga wakachena straight. Saka ini ndakatombotaura ndikati inini ndakazoregera kana doro kana fodya, ndatoona kuti zvozvi zvinondikanganisa. I want to be clean, I want to live a clean life. Inini handidi munhu unonditenderera. Ndofunga manzwa nyaya yebhukwa kuruzoti tinogara pasi kungoti havadi kundibvunza pamanje, vanongondi handiri muri kuona, havadi kundibvunza inini vanenge varungohwanda vari mumakono, inini havandudzi, but pane zvondinenge ndichiziva nekuda kutotaurawo, ende ivo vacho vanotonatsoziva kuti apa chipo chiri kwapo. Izvo zvezva they really know kuti ndikataura kuti gatidai, ndikataura kuti gatiite zvakati, people they will listen because it makes sense. Ivo kana hwani kudzvara kuti ungana yako hawaungani bwana, but inini ndikada havo. It's like recently kwakanzi bridge yakaita nyaya yakanetsa pati, ndikati kazhinji kacho kana tiri kuita zvinhu zvinoda follow protocol yekuziva kuti zviro zvinofambiswa sei tisati tatanga kuita zvinhu. Then inini ndakatomobilize maresources zvandaona panyaya yenyu kuti musawandirane, endai panzara mutauro wezvizvo, endai panzara tinoda kubuda panze tiri kuziva kuti tiri kuita chinhu chimwe, ndo chinhu chekutanga mambo ichandiri kukumbira norwendo ndapi pai
iri kunetsa mai wacharara wasipo mangwana rinozoita dambudziko mukati memusha. Saka atisadohwadana maimba pamusoro chatuti mubudire panze chatuti mubudire panze pataurwa nyaya panapa yekuti mai avo wakaenda kunyanga wachinotsvaga mhuri kwamaneni maoneni handika meaning kuti mbuya wakutsvaga kwauta mhuri pane zviripo kana pane zvada kutaura nemhuri iyoyo zvaari kuziva but asi kushea nechii nemhuri imimo history yamataura handisika mune vamwe wadakaoisa hwari kuiziyapo history iyoyo handiti mozova zvataurwa nababani naishe sakukwadi kuti mutore nyaya yebhuku kuti bhuku rakadzoswa ndizi bhuku rine chiwani handika wamwe wenyu baba watodii hawatozivi nezvenyaya iyo saka zvirikuda kuti nyaya yenyu ida kuti mutotsvage zvinhu mwende kutaurwa chii chokwadi mozokuti chikuinya kunetsa imi mai vangotaurawo zvichofamba kuti handirari makusei pane zvinofamba mandichingopinda kurara zvinofamba futi makusei zvinofamba futi hawana kutaurawo zvakawanda hausuda kutaura zvakawanda mai asi wanoratidza kuti wane zvakawanda handiti saka ndosandati ukaenda panze apo handiti mongotoshaya kubatsirwa kuona kuti muzvimbobude muone kuti zvipaipo wane mubvunzo wodi wobvunza uchibatsirwa yesu sanyabaza maiwa ndimukunda maonenera havasi mukunda maonenera nhau yacho ndiyo tirikuda kuedza kuti hasi mukunda maonenera hasi mukunda maonenera saka muri kubata wani musingazivi ndo pane nyaya chaiva garai makangwarira zvinhu izvi ngororo hasi kuona kuti pakaparwa mhosva ndimhai kuenda kwamaoneni asi sisi tinoziva kuti pakaparwa ndindakamutuma here pakaparwa mhosva iyo tinofanira kuti tibatane zvachose makumisa kuenda mberi zviri kutaurwa handiti kuri kunzi handiti uyu haasi mukunda maoneni asi haasi mukunda nyama dzako munozwa ndizvozvo mukundani ani sarutani wana sarutani warika hapana saka mukuya komusungurudza pana mwana sarutani vasi panapa munosvikepi nayo nyaya yacho uyu hama dzake dzofunanga zitori chii dziri pano dzinofanira kuziva kuti hama yedu nyaya anopinda papi pamusoro imamo wana sekuru sarutani ndakambowadaidzirwa kumba kwavo kwamaiguru ndikaenda ndasvika ndoone kuti kuna ana sekuru ndakazodaidza wamwe baba munini vari papa nawamwe mbuya vasara uko tikati tizwe tiri pamwe chete tiri vekwanyabadza tese nhau dzaitaurwa dzainzvengwa futi namai waitonzvenga kudzitaurira hanza isusu tiri kuti zvekuti wainzvenga nekuti asiyatinoenda tiri kuti chatoda panapa is their presence nekuti kana muudhira nemwana wavo wanofanira kunga wari pawanenge wari noti kuti izoite reported speech yekuti hanzva dzenyu yakadii yakabatwa ai plus ukadaotesa zvekutaura zvari munotsvaga kwaro zvari kuenda kwamaoneni zvinhu zvari kuendera kwamaoneni handi zvekumusha kwake ndezvekwanyabadza saka which means kuti wanofanira kuziva kuti wazive kuti hama yavo yachengwa mukati menyaya yechi yautaurizva because havangatsvagiri tichikuda kuti tiwabvunze zvatinoda kutowanetsa kuti titange kutaura kuti mamuri kuenda kwamaoneni kodini angamona tikuti isusu zvikabuda panze apoka zvinoti chii vuu asi mubvunzo ndewekuti tinoenda here nhasi racho wana sekuru pasi sinzi pasina izvo vari kupomerwa zvekwana sekuru zvakasununga kuti defect yekuti muri kumutora uyu kuenda naye ipapo ndiye watotitora kuuya mudzimai hatina icho takamboita kana pamba pavo ndiwo watotidaidza kuti wanyabadza uyai ndio nhau yakatoitika apedza kutofamba nekusvika kuno ndipo akazosvika kuti tauya baba muri udiyo musi wa 26
tiri kuti imbibve nekuti iye abatwa handiti muri kuzonotaura sei kuhama dzake kuti hama yenyu yakabatwa muona nyachibairi ndopane nyaya ipo pakuti zviri nane waripo wangogare imi chamunotaura nasekuru hama yenyu yakatiendesa kwani kwamambo saka mambo ati ari kudai kuti munge muripo pachii panyaya iyo musiri kuitika zvino munge muri chii kuti muzvidii saka iro rikakwanisa kusatoita basa renyu handiti wakomana wedu wanotonyora samuri kuna nasekuru mongoti paisipechera nasekuru dari rino iri ndo raakudaidza wanasekuru ndofunga vana baba Nyambadza wane ruzivo waripo vanogara St Peter uko. Ndofunga inini ndichirukura ndakatonzwa panapa kana paine zvazonetsa kune mhuri yasekuru Adhamu wanova sekuru wedu munoenda ikoko ndiwo vanogadzirisa zvinonetsa pamba panapa. But ndikada kutaura handiri murikuona kuti zviro zvacho hazvina pikichama because ini ndakatoongorora ndikati saka imimi nyaya yemuri kuti ngatiende kwamambo imbori nyaya yei ndikutombowedza kuvabatsira ndikati kazhinji kacho kwamambo hakungoendwi usina topiki nekuziva kuti tinofambira zvipi because mune remangwana tinozopara mhosva kana dzava mhosva manje isisi hatizozvigoni tinowanawo kuenda kuchikoro kana izvozvi zvinhasi yacho ndatuya nemari yakashota wana wangu maybe umwe wacho wakuuniversity utotangawo but satani ndipo anoda manje ndipo anotoda ipo papo manje kuti iwewe tinoda kugarisa pasi ende mukatoona kuti maitiro avo ndekutonongedza inini kuti inini pane zvandinoziva but I was born just 1974. Right, it's okay. Ngatsaka nemswa ngatsaka nemswe Saturday. Definitely. No, because munoona nyaya pairi mukati hamuchauika dambudziko nderei ihombe takagara nematsotsi noti chokwadi isusu zvedu zvatisikambodi n'anga kana profiti ba nhorondo vanhu vanayo ini ndakarorwa 88 takatoenda kuvaka kaumba kemishakata mumba mana maikura kari kushupa iko zvinezva saka vari kuda iso pretending ngosuziva zvavari kudiniwa zvavari kuita va ende kuti tisvike futi panapa nhasi ndiwo hatina kuti tida kuenda beji ndiwo akati hambai tosangane kwamambo saka vacho vaikopedza nokuti wari kuvharidzira zviro wakatisimudzira sondo rapira nesondo rinei inini count me out ndandichaiba ngoti ndiwo ane dambudziko ndiwo futi vari kuramba futi kutaura nyaya dzavo ende eti umba takaiwaka mishaka takaitema isusu imba makaiwakirei umba yaita kwachizi ndingataura kuti inini ndiri mudoko pazviri asi vanoziva dangozviita zvidoko mumashure macho munozi kwakuina sekuru wana sekuru ndisekuru edu handiri ndisekuru nharoba ndisekuru edu sekuru wepakutanga ndiane nhangu dzekuzi kwazi wakanga aine mudzimai wakabva kwabepe ari mukadzi wamwaoneni saka wakasiyira sekuru Nyambadza mukadzi yenawo vichizi aifanirwa kuzi imwe umba yaifanirwa kuzi Nyambadza imwe umba yaifanirwa kuzi Mwaoneni. Mwaoneni ndiyo nebhuku rinozwa riri kudini riri kutambudza rataurwa riri kuzwawo saka zvadaro sekuru akabva asvika pakushaika mhuri yese yakabva yazi Nyambadza hapana kutsakudzwa kuti Mwaoneni nani ba Nyambadza akabva tamba tiri one family but ndo chiro chiri kunetsa nokuti Mwaoneni uruda zita rake nebhuku rake nemhuri yake kuti inge chidaidzwa iri panapa saka vana sekuru wekutanga akazvitora iwe nawanoramba asi tichizwa tota kuti wakambotsidza vana tete wepadenga ndingati inini anonga asezani wangu zvakangwapwendwa mudzi mumba dzavo idzi waibva wapedza inini pandakarorwa inini paizi pana rutendo wakambotawa ngezvamwana wamaikuru matendo wazvapfuura inini ndakazororwa kuzitura kuisa neria kadoko ndiko katakatemera mishaka takaize neria kacho kaibva karorwa tsakata
saka hunde kana murimo zvemumusha zviri kunetsa toda kumbotanga tadhira netiri nyatsoziyai tozobata dzimwe dzese dziripi dziriko ndo mazire ndinei pamusoro regei nditaure pamusoro ndofunga kuri kunzi awo zvichireva kuti I am involved ndinotoziva ndizvo which means inini hangu ndirutaisa nhoroondo saka ndakambobvunza ndikati baba wakauraya sekuru wakauraya kwakuda kunzwa kuti zvakambofamba sei, but ivo vane dzavo nhoroondo dzavanongotaura sekuziva kwavo. And ndakotaura nyaya yetradition yekutoti apo but mumusha mutone zvakawanda zviri kutonetsa zvavo, asi vanongoti apo. Asi ini ndiureva kuti ini ndapane zvendinoziva ndizvo zvavo zvinonetsa pane mushauri orai ini ndikubvunza kuti sekuru wakauraya here kana kuti baba wangu wakauraya here dzisaipako but okay. Alright guys, tozoona ina tezvaro mumashure handeipanza chimbozwe nhasi ndobva panochinei handeipanza